Mutungamiri wesangano reZCC rinozikanwa pasi rose wopemera mhosva vachinzi $1 million yakapiwa neThe Controversial Weekend Chivayo haina kuchena, vanofanira kuti vaidzose. Sanapinda mashoko ayo apinda achinyorwa neThe Mira Masvingo muzaranhasi. Not if subscribe or like or on the bell icon. Tichipinda munamunhu muchinzi imagine a bishop publicly ordering the church to play its most revered song and dance in acknowledgement of loot $1 million. Bishop Nehemiah Mutende must be reminded that this money is stolen from the poor people, people who cannot afford 1 meal a day, who cannot buy an aspirin, whose children learn under a poor and dark classrooms. There can be no worse spite than for a church bishop to tell the nation to go to hell over stolen loot. Churches in Zimbabwe have new standards. Ndo mashoko atikona nyogwa panapa neThe Mira Masvingo vachiaccuse aiwa Bishop Nehemiah Mutende vachiti mari yavakapiwa iyi imari yakatotogwa from taxpayers money, imari yakatotogwa from the people who cannot afford to have 1 meal a day. Saka chipotudzai mafungiro enyu munori kudii pamusoro pemashoko awa achiaccuse aiwa mutungamiri wechurch inozikanwa pasi rose ZCC. Saka chipotudzai mafungiro enyu pene comment section medu. Musakanganwa kusubscribe, kulike, channel on the bell icon.